Inoda kuradzikwa kumba kwangu. Tikagozoburitsa zvakare yemapfupa akawanikwa aya makaona akawanda zvikuru. Naizvozvo kamhepo dziri kuramba dzichiwanika dzevanhu vakashaika munguva yehondo. Nhasi uno tiri kukupai vaviri vane mhepo yakasvika kune vamwe vanhu vachitaura kwavari kuda kutorwa. Saka naizvozvo tangoona zvakakodzera kuti iva vaviri kupe iri program. Rangu zita ndinonze Andrew Neshamba kaziwa hii mure Zimbabwe. Mure Zimbabwe ngalivingele la mahlavezulu. Ngethemba kuno chira hanzi musati mure Zimbabwe nguva dzese. Ndosaka ndati mahlavezulu. Matanga mati mure Zimbabwe. Ngiyaxolisa mahlavezulu kodwa ngiyabe ngicabanga ukuthi sonke singabe sizwe seZimbabwe. Ingakho ke ngiyakwazi ukuthi kulabanye abakwazi isiNdebele but bengasobe eZimbabwe. So mahlabezulu ngalesi sikhathi ngesikhathi sisakhipha ngesikhathi sisayenza iprogram liyana eka Miriphiri iqhawele liyana lalifele empini la angangcwatshwa kuhle so lalifuna ukuthi phela libuye lizongcwatshwa kuhle njengabanye abantu ekwenzeni khonokhani isintu sangikhona abantu basebenjani kwaso kusiba labanye futhi abaphumelwa ngamadlozi amaqhawe angangcwatshanga kahle so abantu bona labo babili so yibo abazabuya namhlanje yibo esilipha bona namhlanje bekhuluma ukuthi bona bangapi labo bafuna ukuthi benjani bengcwatshwe kahle so mule Zimbabwe yiluhlelo lithe esithe salunika luna komre da wacheme jawule anaya komre da wacheme zvino muri pasi ndimudande mavura donda uko. No wonder he. I don't know what I'm saying. I could hear the computer. I'm there. And you don't want anything. No, I'm here. Hey. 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 But them were best two. Mwenye papi, mafrado na. Mafrado na, mafrado na. Ori. Kwa nzi paji? Makanga chungo pamba kasa. Gano. Papa mgano ka? Abazi yen zubo ni mtani kwa ka boku wa chungo pamba. Faka muna ninka chungo di pado nila wano kuze. Kwa nila paka dai paka dai. Teo jito rupo za nyama za mu. I'm not going to be able to do it. Wakati uyandika fedzerana nawo kuronga chete matare kuti vachaenda kunatitora tautakanoenda kumusha kunoonekwa nedzidza rangu kuti ndiye chokwadi here mburuyu ndiye chokwadi here rebhatu amucheme kanhai kombureti zumudzedziso handini makafira nyika watamaina baba musandicheme wani inga makafira nyika makucheme ndinoshungurudzika makora awanda mani waishungu makora awanda mani. Zororai.
My comrade, how we are going under the pass. I'm going to go to the house. Ndakauya murushinga. Ndomuziva. Ndakabva murushinga. Kapinda muchesa. Samuri papi. Ndakasvika muchesa. Pakaviwa hondo. Ndakawa hondo iyo. Ndiri muchesa. Hey, mukafamura wangana. Wamwe akakuwara, ini handina kufa, ndakakupfuriwa gombo iri. Futi chibuda nokoko. Ndakakambaira ndakaenda paruwari ndakahwanda hondo ikapera mabhuna akaenda ndichikambaira ndikakambaira ndikapinda mukati muruwari manga mune chibako ndakagara ndakapedza 4 days mazuva mana ndiripo pakauya murume womuchesa aifamba achifudza munhu ndakaridza mitero ndinoridza mitero vanokuti ndaifudza munhu abva ndicheuka kudai ndakatoa ndakakumbira mudhura ndikuda kuva zvanzi handipe mvura makomuredi ndikati ndikukumbira mvura abva andipa mvura anga ane chigubhu chake changa chakamonererwa nesaga kubva ndamwa ndikati ndikukumbira chikafu kati chikafu ndakapedza 4 days ndakafa nenzara ndiri mukati muruwari mubako ndimandii hama dzangu pachadzimba tinofunga vakowasha vangu muno vanozviziva musha kwangu kwese dzinza rangu rinondiziva zvino muri mapurazi riko handikwanisi kutaure nekuti ndakauyakunodhakota rinomhanya ndinoshayika asi ini ndiri kupaziva zuva randikuenda kotohwa ndinotaura ndega kuti ndikuenda pakati ndipandii hama dzangu ndikazviudza kuti handikuudzei asi ndiri muchesa makapfurirwa muchesa ndakapfurirwa muchesa ndabva murushinga ndayambuka kakowa panga pano bhesi rinonzi kana dete kana dete nyorei kuti bhesi kana dete kana dete ndipo makapfurirwa ndipo ndakapfurirwa saka ndipo ndinotangira mapurazi aya ndomandisaka ndo area ichazoona iyo hama dzangu dzese pachadzimba apa dzinozviziva ndakadzitibvisai mari iende painoenda vakabvisa vari muchishiro kuda kunditohwa ndikutoda kutotohwa mukafa munoona wangani vana vangu 4 vakomana vatatu munhukadzi mubodzi vairi vakafa kwasara vairi mukomana nomusikana anonzi chopa muti wemudenga ndakamuti ndiye chopa anomhanya aiwa mazinzwa iyi hama dzangu dzinozvizivakana auya ndinorova ende ndinorova hama dzangu dzinondiziva kuti ndinomamisa kana mushonga ndikati ane mushonga wake ngavo ende vanouya nawo ndichiudza kuti ane mushonga wake ngaatai isati ndaenda kutoa ende umbamo munhu unosvika handina basa kuti muroka ndinosvika zoita gandanga izvozvo igandangaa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 
I'm going to go to the house.
Saka takuti sezvo tapedza ataura zvari kuda ndokutendere mberi. Kana kuti vaganhure hakuna kwatinene kutonana pachinetsa chete. Kuti vanga ida kutaura. Saka pata apanguva yavo vataura vakataura zvari kuda kuti maiwa makora awandisa tisati tatorwa asi mashoko takasvitsa. Zvino takumira kuti tozotora vanoita nezvemabhonzo. Vozotudza kuti tozvifambisa sei nekuti isusu vemhepo tinongoburitsa tokwanisa kusvita panzvimbo asi hatikwanisi kubata mabhonzo isu tiri pakuchenura nzvimbo chete tiri pakuchenura nzvimbo mukunzwa here vazukuru tiri pakuchenura nzvimbo chete izvi zvemakomburedzi tiri padzinza handiti kuyamura dzinza rakaonwa nyoka ine mukombe zvino pane magandanga akafira munyimba ipi nevamwewo vari munharaunda ndo vari kubuda saka izvi tinoti tozvitanga tazviti zvibude nekuti ndo vanenge vakuvhara matare atinenge tichiita sati vati vataure vapedza kutaura tozopa nguva yekuti tiendere mberi nekuti ava vakadzimara vapinda idzwaiga kana vakadzimara vapinda vakutaura kuti ndakafira kwakati nyangwe takada kuti titaure zvinengei vaigada kutaura chek munzwa nekuti shungu dzavo dzikuti titorwe kwatiri vamwe vakataurwa mashoko avo vakataura nanhasi vasati vatorwa saka vanoramba vane shungu pese mota zvemhepo vanosvika votanga kutaura saka taiwa tavapa nguva yavo vapedza kutaura nekwavakafira nevakavatrena nemarengi avo zvese taakuzviziva tozvisitsawo kune avanoita zvemabhonzo kuita basa ravo saka tapedza Chirongwa chatakupai ndinovimba tadzidza zviviri kana zvitatu kubva pane zvatataurirwa neivava varere mumasango. Hanzika hurumende wedwe, vanhuwe vedwe, batsirai, vanhu vadzokere vanovigwa kumisha yavo. Izvi ndonzwa muvanhu achitaura kuti hanzi panodowa kuitwa maDNA. DNA munhu osvika mhepo yake pamunhu. Otaura kuti ini ndakaigwa pakati moenda ipapo munoona mapfupa moti takuda kuita DNA imi kaimi seka hako mwana wani shamba ngiyathemba kuti uhlelo lolesithe salinika lona ngiyathemba kuthi likholisile ngiyathemba kuthi lifundile okubili okuthathu abantu abaningi babe sithi indaba lingahambi le kuwenziwa ama-DNA kodwa nxa sikhangela abalaleli ukuthi umuntu nxa ekuphuma idlozi lakhe lathi mina ngilapha hambani liye ngithatha nginguzibani ngalwa ngibizwa kuthiwa nginguzibani ngikhokhelelwa nguzibani amboni ukuthi kulenye i-DNA efuna khonokhu so ngisabe simangala ukuthi kambe kungabe kule DNA edlula khonapha yena umuntu esikhokhelela ukuthi siyefika lapho kulamathambo omufi khona so muli yeZimbabwe ngiyathemba ukuthi uhlelo luzayo lizaluthakazelela ngiyathemba ukuthi Nigeria musati maendera yenyu mberi nekutaura muri kuona ka inini pandotadza kunzwisana nevanhu ndepekuti pane mwana wekumba kwenyu asina kudzoka munguva yehondo mhepo yacho yobata pamunhu
yoti handiende kuradzai pandiri. Mosvika mwaona mapfupa, mubva mati panoda madiene. Kukana chiri chirungu, chirungu chacho kanga chigare chauya chiri chirungu. Madiene ayo ngaburuke kataura ndiri pakati. Ichi chivanhu. Wesikana yamadiene shumba kunenge kwakudiwa mari dzakawanda, kunenge kwakudiwa chi. Kunenge kwakudiwa zvinhu zvakati wandei kuti zvinhu zvacho zviite. Saka chivanhu chedu, I think sometimes chiri easier. Muna kauya, munoenda ikoko, motora zvamudoda. Ukaona vanoti ngakudiwe kunodiwa madiene ka. Havatoti trust kuti tiswanani, havatotizive kuti tiswanu. Iwo havazvizive kuti vanhu. Saka kana munhu asingazvizivi kuti iye chii anopedzisira kutaura zvisina nemusoro wese. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. So ngiyatemba mashavo ezulu limzwile lapho Andrew Kulum kuti laba bafuna ama-DNA ngiyazibuza ukuthi nxa idlozi lingaphuma labe lifuna i-DNA lokuthi libone ukuthi lidlozi leqiniso yini kumba sodlozi. DNA racho ngarisvikirwe. So lingakhohlwa ukusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakambonana tichazoonana nerimwe zuva amatsangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakambonana tichazoonana nerimwe zuva amatsangu.